Vadiwatariri nevateereri, nyaya iri pano Chikurura Majasi haisi yekukubvisai pane zvamunodaira, asi ndeyekuti munzwisise kuti zvamunodaira zvakamira zvakati. Makasununguka kutiridzira, kutinyorera, nekuti hatiuye kwamuri senyanzvi. Tinototsvakiridzawo nehurukuro dzatiinadzo. Padai imi mune zviri nani, mutiudzeiwo kuti aiwa paya dai mukazoti sunungukai zvenyu. Nyaya iri pano ndakumbouya kwamuri mbuya. Pataurwa pano kuti kune mumwe chete asina kumbotadza, asi kunyika dzimu tinoona kuti zvinosiyana. Ende kana kuchiitwa kunyika dzimu zvinhu, vanotarira, vanoongorora vanoti kazhinji doro haritipi chimiro chakanaka kana tichiita mabasa. Vanhu vanenge vadhakwa, vamwe wakupopotedzana, vamwe wakuita sei, asi imi kunyika dzimu hamuna chamusingaite nemusumo wedoro. Kana ndiri kutaura zvechokwadi, munogona kundigadzirisa. Zvinofamba sei kuti zvinonzi izvozvo chimboregai doro, vanhu vatanga vapedza basa. Kunyika dzimu ndiko kunonzi doro renyiri. Ndichataura mashoko ndichipindura mubvunzo waamai zvakajeka. Aiwa, nyatsopirai zvenyu nekuti amai vanogona kukanganisawo futi. Aiwa, kana moda kuti ndimire mundiudze kuti ndimire ndisaenda kumberi. Regai titange tagadzirisa ipapa pedoro pataurwa naamai. Hatidi kuti titi Bhaibheri ratakapuwa isu muAfrica riri very contradictory. Kana ndodzokera kuchishona richabviswa iranzi amai contradictory richabviswa nditi. Hanzi rinozvirwisa. Mazvinzwisisa? Hanzi Bhaibheri rinozvirwisa nekuti pamwe rati. Nemhaka yokuti vakangounzawo havo chitendero muno. Tinovada zvikuru uye munyika medu tinovada nokuti vane zvizhinji zvavanotibatsira. Vano ruzivo ruri pamusoro pedu tichienda kana kutekinoloji chaiko, science, handitika. Asi kana todzokera kuBhaibheri pane patakadhonyogodzwa, ndofunga umwe mutauro wokuzinata okunyika dzimu vapatsetsenura zvakanaka kuti pane pakapinda zvipfukuto. Ngatimboendai papa pedoro amai pamabvunza. MuBhaibheri mumwe chete ipai munhu anotambudzika doro, asi ndimozve zvekare munonzi doro risanwiwa. Ndodzokera pana Pauro kuti vanhu vasanzwengana neni. Endai pana 2 Timothy chapter 1 verse 3 to 6. Paul andichazi kuda chipo amai. Paul anoti anomhorosa Timothy, tava kuNew Testament mufundisi. Anomhorosa Timothy anoti, Timothy, ini ndiri mumadzitateguru angu. Anofara, anotanga kutotaura achifara nemadzitateguru ake achiintrodusa Timothy zvaanoda kutaura. Oti Timothy, iwe ndinokufarira zvikuru nomwoyo wangu, nokuda kwechipo chiri mauri chakanga chiri muna amai vako Juniki, uye chaimbova muna ambuya vako vaRoisi. Muri kundinzwisisa zvakanaka? Tiri kukunzwa. Zvakureva kuti Old Testament neNew Testament isusu pane panotibatanidza mabhuku iwayo kuti tiwirirane nemuvatendi vese. Nokuti pane patinonobata kuti zvinhu izvi zvakatangira kuchivanhu. Chiregai ndichipasiya ipapo tiende pamudzimu. Isusu kuchivanhu tinofarira Jesu zvokuti uye tinomunamata, uye tinosongana naye. Mozoti paimwe nguva totaura zvinobatika pakusangana kwatinoita naJesu. Mazvinzwisisa? Jesu, kune vaimbi vandisingagoni kutaura mazita avo nokuti handina kukumbira tendero kwavari. Vakawana pana machira chete handiti vava kuenda kuguva vana Maria vachinotarisa kuguva kwavigwa Jesu. Handiti ndobva vawana pana machira chete. Ndinoda kuti ndise chitswambe kuvafundisi kuti Jesu zvaasiya machira asina kupfeka, oenda kuGarirea achisangana nevarume veEmaus, anga akapfekei zvaakanga asiya machira chete? Isu kuchivanhu toti wanga watomuka uri mudzimu. Mirai amai. Toti zvaasiya machira chete anga atomuka ava mudzimu. Tinobata papi chokwadi kuti kuno mudzimu? Todzokera futi kuOld Testament. Samuel yokutanga chapter 28. Ndo patonosangana na Samuel amai. Samuel aberekwa achengetwa na priest mukereke kubva paudiki hwake. Asvika pakutochembera ndiye akatosiya azodza vana David umambo nana Saul. Are you getting me? Then Jesus comes. Ndo edzinza raJudha. Saka zvino
tinoona kuti Samuel afa ndokuvigwa paguta reRama. Handiti Saul muzukuru wake wakasiya azodza umambo, ava kutambudzika, mombe dzapera, zvipfuwo zvose hakusina kana pfuma. Zvino ochinzi ngaende kwambuya shoko vakanga vari paguta reEndori, vakanga vachisvikirwa vachibudirwa nomudzimu. Anotoudzwa nomushandi wake asina kana vamwe vakuru vachena musoro vanonzi tinowana njere kunana Soro Jena. Otoudzwa nomushandi kuti kuna mbuya shoko vanogara pachitungwiza, vanoona enda vanokupatsanurira nyaya dzako kuti dzinofamba sei, nokuti namadhongi akanga atorasika mangamera asina kana chinhu. Asi ichochi chitsotsi chakauya ichi chinotaurwa namai venyika dzimu. Pane pakadhonyongodzwa akatonosvika akafuka anonzi magumbu kumutauro webhaibheri, mamvemve asingadi kuonekwa semunhu ari kutanda botso. Mazvona somunhu ari kutanda botso. Asi manje unobvunziwa navaya mbuya shoko vanoti zvino muzukuru zvawasvika anoda kuti ndisimudze ani wenyika dzimu yako kuti akuudze nhuna dzako. Iye anoti ndisimudzirei Samuel nokuti akanga achiziva kuti nditateguru vake, nakuti madzitateguru ndo anochengeta vana. Mwari watinoti Mwari watinonamata. Ndopaya patakamboti pashow yokutanga akatoti handei tinosika vanhu kana kuti munhu nomufananidzo wedu. Tikachiti munyaya youpenyu hwako muzukuru hamuna munhu mumwe chete, muna Mwari nevakauya navo vachikusika mugova nemidzimu yako. Zvino Mwari vanogamuchira miteuro inobva kumidzimu yako iwe yamadzibaba ako. That's why Saul akazoti ndisimudzirei Samuel. Zvauya seiko naye vafundisi, Samuel ambokurira mukereke. Asina mwana wangu ati hatina kumboona izvi zvechivanhu. Asi hezvo tonosangana nebhaibheri riri kuti Samuel abuda ava mudzimu. Mudanzwisa ati mudzimu chii amai? Hausi mweya unongobva kumwe, mweya chaiwo wenyu wakati kugarai. Mafa muviri wadi waora, mweya haori ndo wasara. Saka ndiwo mweya uyo unotongobuda uchigaidha kana kuti uchitungamira mhuri yenyu. Mashoko makukutu vauchirirei gogo. Zviri kunyatsotseketedzwa kana tadzoka muchikamu chinotevera. Ngatimbonayisai mibvunzo kuzvitendero zviri pano. Ndofunga vechiKristu vatitaurira zvatanzwa, veIslam vatitaurira zvatanzwa, vechiKristu vatitaurira zvatanzwa, nevenyika dzimu. Kasangana muchikamu chinotevera. Maita henyu mbuya vanyatsotsetsenura vakatarisana nenyika dzimu kuti aiwa mudzimu iriko imomo mubhaibheri vakatitsetsenurira kuti uyu mudzimu wani, uyu mudzimu wani. Isi tinongoti herujira kufuka kana kuwarira. Tomboenda paIslam zvanga zvichitaurika izvi mai Makwinja maamuchizviona sei? Ndaziva kuti imi mambobvuma kuti aiwa mudzimu munoitenda. Tinoti zvakare kana tiri muzvitendero zvedu izvozvi kune zvimwe zvinorambidzwa sokuenda kun'anga. Handiti maKristu tiri pano here? Hazvikurudzirwe, asi ongororo netsvakiridzo iri kuti aiwaka muri kurambidza vanhu kuenda kun'anga. Koma botanic garden ndeiko? Ndo mapiritsi ari kunocherwa kamushongai okatwa kuita mapiritsi. Zvino ambuya vakati endai motsenga, zvavhiringidzana here mai Makwinja? Aiwa, ini maonero andinoita ndeyekuti vanhu ngatibudirane pachena, ngationesanei. Tisarambe tichirasisa vanhu pazvinhu zvatinoita usiku, masikati tichiita kunge tikuita zvakanaka. Isusu kuchitendero chedu chechiMuslim, ndofunga munongonzwa kuti apo pachechi pamosque apo pana shehe vanorapa. Tinobvumidzwa kurapwa kana ndarwara ndichipuwa mushonga wekuti ndirarame, ndinotenderwa nechitendero changu. Wandisingabvumirwe ndokukuwadza munhu, wokuuraya munhu, wokukanganisa munhu. But wokuti ndirarame ndinotenderwa. Tinotoona vamwe vachiuya vanotozviti vakuru vezvitendero vanouya vachiti kutsvaga mushonga yekusimbiswa kuna sekuru, kuna shehe. Vari kusimbiswa sei? Ivo vachizviti vanotenda kuna Mwari mumwe chete wacho, kuna Jesu ndiwo vanopfuura naye. Saka hatisi kuda kunyeperana. Vanhu ngatibudirane pachena, tisarasisane. Vamwe vanoti vamwe vasaende kunorapiwa, asi ivo manheru ndiwo vari kumuzvipatara. Kune madoctors kumaIndia kunozoona vamwe vezvimwe zvitendero wakuona manheru vakurapiwa ivo, asi kuchechi kuvari kuudza vanhu kuti musaende. Saka tisaudze vanhu zvisirizvo. Mwari vanonotiranga. Ngatitei
zvinhu pachena. Ndosaka ndichitaura kuti pazvitendero pakunamata mukaona mapfekero andakaita inonzi hijabu. Hijabu iyi kupfeka kwekunze nemukati. Saka kupfeka kunze ikampasi inenge yakundiratidza kuti dzoka izvi zvakanaka izvi zvakaipa. Saka izvo hauzowanikwe pazvinhu zvakashata nemapfekero anenge wakaita. Saka izvo zvese zvinobatsira pararamo yedu pakutenda kwedu. Saka ndiri kuti isu chiMuslim chinoti kana warwara enda norapiwa kuna mbuya kana wachigona ndinonorapiwa. Mashoko makukutu. Aiwa vauchirewo maoko. Maita henyu vari kuti nokuti vamwe vari kuenda nerweseri. Chingange chichiita kuti vanhu vedu vaende nerweseiko ndechipi komufundisi? Nekuti zvechokwadi zvekutaurwa naMai Makwinja wongoro netsvakiridza inozvirakidza. Vazhinji tiri kuziva kuti kune mamwe kana masangano ane mauniform. Munhu anobva kuchechi achimhanya kunobvisa uniform wakuenda kuseri kwambuya muDhachi kunoitwa zvinhu izvi. Sei vanhu vedu zvinorambidzwa here? Chitendero chedu chinoti ndinotenda. Ndichataurawo futi ndakamira kuchiKristu. Ndizvozvo. Kuchipatara hatirambidze munhu kuenda kuchipatara. Tinokurudzira kuti chero tikange tanamata kuchipatara munhu ngaaende. Kwatingapokana nako kuzoenda nekuchivanhu. Asi mashoko ataurwa namama okuti vamwe vanoenda, hatigoni kumatora tomati nekuda kwokuti nhingi wakaenda saka vanhu vese vanoenda. Isu kuchiKristu hatitendi. Ndofunga kubva pane nyaya yandambotaura yandichiti kuchivanhu chedu tinoremekedza kwazvo kuti takazvarwa. Izvozvo hatizvirambi. Tinotenda kuti tinana baba vedu tinana sekuru vedu. Chatisingatendi kuzonoita sokuti tinovati ndo vanondomira pakati pedu naMwari. Asi kuvaremekedza nokuti vabereki vedu tinozvitenda. Zvino kana zvikange zvadaro hatichatendi mukuzoita setoudzirwa kana setoudzwa kuti upenyu muna Kristu hwakadai kana titoita sokuti taakunamata kuburikidza nemavari. Saka muchiona tichizoita sokuti ndo patinondokonana isu taakuvati aiwa zvevabereki nekuti zvimwe zvese zvokuremekedzana izvo aiwa tinoremekedza hatingaregedzi. Asi kana tonamata isu tinotenda kuti Jesu anotibatsira. Saka zvekuti kune vamwe vanozopoya nekumasaidhiwo futi ikoko kune vamwe futi vanodini futi vanopoya totovanamatira votopora dzimwe nguva. Saka zvekupoya hatigoni edu kunyanya kuda kuzvitaura stereki asi vagara munyemba dzose dzinobikwa kune dzimwewo nini. Mashoko makukutu ari kutaurwa namufundisi. Pane ane chidaka-daka here anoda kumbobvunza kunyika dzimu kana kupi? Indaida kubvunza kuna mbuya vanga vachitaura nenyaya yaSauro. Pavanga vachiti Sauro akazoenda akanomutsirwa Samuel pai. Zvakaitika ndezvokuti Sauro paainamata kuna Mwari hana kudayirwa minamato yake. Ndozvakazoita kuti aende kuna Samuel. Aenda kuna Samuel akaenda nechiwanhu zvisingatenderi kuti kwanikwe vanouka vanoita zvokubvunzira panguva iyoyo. Saka paanoenda ikoko ndopaanosvika obva aenda achinohwandisa asingadi kuzikama kuti ndimambo. Ndopaanomutsirwa ani Samuel. Samuel kumuka akatomuka zvokuti ambuya vakatovhunduka kuti ndamutsa munhu mukuru waMwari. Ende ipapo amutswa kudaro akatotsama akati uri kundinetsera ndakazorora. Apa tiri kunzwa uchinzi vadzimu wanda sei vanochengetedza. Ende tinoona kuti Samuel haana kuzorarama zvekare Sauro wacho akabva afa. Iye zvese nevana vake. Saka ndinoona kuti zvokuchengetwa nevadzimu ina handisi kutenderana nazvo. Ndizvozvo. Maita basi. Shoko raMwari rinoti zvonizvo vakafa havane chekuita nevapenyu. So tikazoti zvonizvo mweya hawani zvinenge zvaakurevei. Yechi2 tikatarisa nyaya yegenealogy iyi kwakabva Jesu. Kurungotaura unzo vakabva ukuku ndo vanhu vanga varipo Jesu vasati vauya. Asi zvakambonzi tofanira kuvanamata here vanhu vachona. Kechi3 pane nyaya yambotaurwa yedoro kuti hanzi zviri kunzi musamwe doro asi at the same time zviri kuti hanzi zvonizvo ipai munhu doro hanzi ari kuita sei ari kutambura
aiwa zvichapindurwa. So chandinoda kubvunza ndechekuti hazvine here nekuita neya inonzi context in English. Tikatarisa mubhuku remakorinde pane vhesi inotaura kuti hanzonizvo vakadzi havafaniri kuparidza, vakadzi havafaniri kuita sei, asi zvazvine situation yange iri kumashure uku. Handiti nowadays tiri kutoona kuti vakadzi ndo vari kutoparidza. Saka question yangu iri pakuti zvonizvo hazvizi here kuti nizvo pane kasituation kanga karipo kumashure kuti zvizonzi hanzi ipai ari kuda doro. Ndo mubvunzo yangu. Regedza mubvunzo yako yawabvunza vatoigashira. Kana tauya mbuya muchazotipindurira takatarisana nenyika dzimo. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani tasvika muchikamu chokupedzisira tiri muchirongwa Maisamba Show. Nhasi chikurura majasi 9 zvitendero tiri kuzvinzwisisa here, nekuti tinoda kuti kana munhu ari muchitendero azive chikonzero chaakachisarudzira. Tiri kuziva kuti pane vane mibvunzo vadare vedu vasati vakanda mazuva ekupedzisira kunyika. Baba munoda kuti kudii? Ini mubvunzo wangu wakanangana nevechitendero chechiMuslim. Vataura ivo kuti Kristo kana kuti Jesu vanomuona semumwe wavaprofita sekuona kwavanoita Allah, asi isu kuchiKristu Muhammad. Asi isu kuchiKristu tinoona Jesu akasiyana naMuhammad nenzira yekuti akafa akamuka akakwira kudenga. Saka ini mubvunzo wangu wandoda kubvunza ndewekuti iye wenyu wamunomboti Muhammad ari kupi? Ndizvozvo mubvunzo vachaubata. Ndinotenda mama. Ndinoda kubvunza kuti vanoita tsvakurudzo dzekuvambwa kwevanhu vanoti muAfrica ndo mune dzinda revanhu. Vari kumberi vari kutenderana kuti tinonamata Mwari mumwe. Ndinoda kubvunza kuti kasi pane vekuzvitendero zvevauyi pane zvavanoziva here zvisingaziviwe nevadzitateguru edu? Ndizvozvo mumwe mubvunzo uyo. Pane midzimu. Munhu wese akafa anoita mudzimu here? Pari zvino ini ndikafa ndakutonzi ndamudzimu here? Ari kubvunza kuti kana akafa iye vanogona kudzoka vambuya here kana kuti vari sekuru. Rega tiende kunyika dzimu. Ini mubvunzo wangu uri kuna baba vekatholika wekuti ndiri kuona kana pachivigwa munhu kucatholic muri kuti tambirai mwana wenyu uyu aende kumadzimbuya nemadzisekuru ake nehama dzake dzakaenda. Handisi kuziva kuti ipapo muri kupatorera papi. Ndizvozvo mubvunzo wakanaka. Munhu kune vanhu vakafa. Ndizvozvo mubvunzo wakanaka. Inomwe mubvunzo wandinawo ndewekuti kana taakuti zvonizvo tinomiririrwa nevamwe vanhu vakafa pakati pedu naMwari, chandinobhilivha ndechekuti zvonizvo semaKristu chinangwa chatinoita kuti titi Jesu ndiye ega nzira inyaya yekuti anga ari mutsvene. Handika inyaya yekuti zvonizvo anga asiri munhu asi ndimweya mutsvene, ndimweya mutsvene naMary. Handiti saka haazi munhu, ndosaka iye achiti ndini ndega nzira. Saka kutaura nezvemudzimu manje. Alright, saka natakuenda pane nyaya yemudzimu, chandoda kubvunza ndechekuti isusu tiri vanhu venyama kubvira tizvaro tine zvivi, satozokwanisa kumira sei pamberi paMwari kana zvinzi tisu the bridge between vanhu vari pano panyika nevanhu vari kunyika dzimu? Ndizvozvo. Saka inini ndiri kufunga kuti mabata mibvunzo yenyu, saka tombotanga nambuya kunyika dzimu. Panyaya yaSamuel chaakatotanga kupindura Saul ndechokuti unonditambudzirei uchindiunza kuti ndikuudze nyaya dzaunoziva kuti wakatadzira Mwari wako. Zvino mangwana na2 o'clock unenge wafa pamwe chete nevana vako. Thank you very much. Bvunzai umwe mubvunzo. Ndiana nomwe mubvunzo. Mumwe mubvunzo wabvunzwa ndewekuti mudzimu unotanga pazera ripi? Angofa wese atoo mudzimu here kana kuti une zera raunonzi ava ndo midzimu ava vana unotangira papi? Mudzimu mweya imhepo, mweya chaiwo upenyu wakanga uri mumunhu hauna zera manzwa.
petinozoti une zera kusiyana kwepfungwa zvakaita sezvetiri kutoita kuti tiri kugova vana vadiki pfungwa dzavasina. Vamwe havasi kuziva vana vedu ivava kuti patakakolonizwa Africa takakolonizwa nepfungwa zvese. Saka vanofanira kuziva kwatiri. Ndiko kufamba kunenge kuchiitawo zvidano zvemidzimu. Vakafa vakwegura vava neexperience. Sezvandakaita kudai ndogona kufa ndakadai handiti. Asi ini chaizvo pachokwadi ndinobudirwa nomudzimu nesvikiro kana kuti nemhondoro yaambuya vakabara baba vangu handiti. Sekuru vangu vanouyawo ipapo nemhaka yokuti panonzi pauya ambuya kunonzi kuna nasekuru varume vanobata tsvimbo kumberi. Saka vanenge varipo dzimwe nguva monzwa vachitaura, dzimwe vanopanga zvamunenge maakubvunza imwi vana. Asi baba vangu mwana wavo mudiki kwavari handiti, vanotozobudawo pavana vavowo. Saka regai tipatsanure kuti kwafa kamwana kacheche. Kana todzokera biblicaliwo kunonzi regai vacheche vauye kwandiri nokuti ushe hwokudenga hwakafanira ivo. Asi zvanga zvisingarevi zvimwe zvinhu zvakawanda, zvaingoreva kuti vafa vasina chavanodi amai Chisamba, vasina experience. Regai ndipedzisa amai ndichiti tigadzirise nyaya yokuti kune heaven panozopatsanurwa kuti tiri kunamata vari pasi vari kudenga ndo vatsvene. Mubvunzo wangu wokupedzisira amai wandokanda kuvafundisi vagondiitiravo homework iyi. Where is heaven situated above the horizon? Nemhaka yokuti takadzidza history ichiti mugozobvisa chirungu ichocho, history ichiti the furthest star is Pluto, isn't it? So scientists have gone far beyond. Vakanosvika kuma stars. There are many millions of galaxies kudenga uko. The moon, the sun, zvese tiri kuzviona handiti. Where is heaven a planet? Is it a star? Is it a what? Toda kudzidziswa nevafundisi ipapo. Kunonounganidzwa vakafa kusingagonivo kunosvika vana Valentino Tereshkova vakatanga kusvika kumuni. Ko hindava tisingambonzwiwo science ichiti pane mascientists akasvika kuheaven. Ndizvozvo maita yenyambuya nguva yedu ndo yakunyanya kumhanyisana nesu. Vafundisi vachazotibatsira pada musiri muchikamu chino ichi. Baba, mashoko amunoda kungokanda. Kunyanga asina kubvunzwa, kunyanga abvunzwa, takungochikanda kumashoko kunyika takupeta. Ndinotenda, regai nditaure mashoko angu, andinotenda ndokupedzisira pachirongwa chino. Chirongwa chedu chine donzo rokuda kuti onesa patinofanana nezvatinoita zvinowirirana. Saka ndingangoti ini ndanyanya kufara nokuti vadare vose vari kuno kumberi tataurirana uye tatenda kuti tinonamata kuna Mwari umwe chete. Zvino zvatinotenda kuna Mwari umwe chete, ingava nzira zvayo inosiyana, asi chinhu chakanyanya kukosha ndechekuti mumwe nomwe paari ipapo chokwadi choupenyu anochiziva. Chandongota nchokuti Mwari ngaatibatsire tose watinova tinotenda tese kuno kuti tigone kuva nokunamata kwazvokwadi. Tinotenda. Mai Makwinja, mopeta sei? Inini ndikupeta nemubvunzo wandabvunzwa namufundisi. Nokuti amufundisi andibvunza kuti hanzi ivo vanoti Jesu vanotenda akamuka. Saka Muhammad ari kupi? Mwari vakatipa zvinhu zvakasiyana siyana zvokuda kutiratidza ukuru hwavo. Handirasiki nekuti Jesu akaberekwa ana mai chete asina baba, asi kunomwe akaberekwa asina mai nababa Adamu ariko. Tinana ana Eria vakaenda nengoro yemoto, sei tisingapembedzi. Tinana Jona vakamedzwa, mamiracles aMwari ese aingoda kutiratidza. Muhammad akafa, hazvire kuti haatendwi kana kuti haaiswe pakati pemaprofita akaiswa naMwari. Asi Mwari vanenge vachitiratidza ukuru hwavo nokutiratidza zvinhu zvakasiyana siyana. Saka inini ndinoti mukadzokera kuhistory kana tidzokere kuresearch, according to Islam, Jesu haana kufa pakakomerwa pamuchinjikwa. Tine nyaya. Ndizvozvo mashoko makuru kuti vadiwa vatariri nevateereri. Zvandambotaura kuti nyaya yezvitendero chikurura majasi makasununga kuti ridzira kana kuti nyora, asi munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba chiringazuva chiya chinobva chakwikwidzana nesu zvakanyanyisa. Asi regai nditore mukana uyu wokutenda vadare. Ndinokutendai nekutseketudza, ndinokutendai.
ndinokutendai. Vana baba vedu vemweya ndinokutendai. Baba Munetsi ndinokutendai. Mose makakomba churu ndinokutendai. Nyaya haisi yekukurasisai zvamunodaira. Nyaya ndeyekuti munzwisise kuti maita sarudzo pamusoro pei. Mazuva echipukupuku akapera. Zvakadi kusangana zvakare pane imwe nhapitapi svondo rinouya chiringazuva chiya chabva chatsuka chikakwata. Ndinonyi Dr. Rebecca Chisa.